neweka zvaindongotifungisa nezvekuti ngatirongeke zvaida kuti ndaiseka kuti basa rakatanozoaazvizvokuita ngozanambaona vanozongosvoda aubebakise munhu worubabatika kuti vanhu vakudai saka zvakanaka kuti tiozauti zvakanaka zvinokudetsera ipanese mutongo unoti traide kupedzwa nekuroverwa sekuendera mberi namasauraotoba kutambudzika kwani pajesu zvanzi jesu uchaona kuti namako kwai nhaki ndongokanoo unobudisa jesu achishungurudzwa kwai namaki zvainyorwa zvichinyatsoga kuti zviri bheo vanyovainwa zvakasiyana-siyana asi maki pamunyatsokubudiswa nemhosva ye kwai wakanyora jesu achisangana napirate kwai wakanyatsobudisa nezvakadi zvakajeka saka taura kuti namaki chapter 16 chapter 15 chapter 16 chokutsiva jesu anzi mapashonari jesu achishungurudzwa jesu asekwa achitukirirwa kumwe kushungurudzwa kwacho kwakusi kurobva kwakungotaura mashoko ekumoka aimudzwa asi kuti anga asingagoni kudzira nokurwadza zvikanzi tosangatoi achinoverwa futi namaki nomo nekufa kwake nekumuka kwake tinozviwana ngokumoka kwai tichiona kutambudzika kwajesu ise panokowane chidzidzo chatinowana kwai tinodzidzei nekushungurudzwa kwajesu vanhu vaimushungurudza kwai havasi vanhu vanga vangobva from nowhere vaiti vanhu vaiganaoziva nji nezuva kwai tisangoona kushungurudzwa kwajesu kuma zvakadaro tisangoona kumukewa kwajesu zvokuma zvakadaro tofana kuziva kuti kana jesu aimokewa kuti sinogona kudiko kungomokewa mushoko ramwari hanzi pane kuti dzakachasoshandiswa panhu rainzi iron aiitwa iron varamba vachingoshandisa kubatsira kuti inonzi iron kunoti munhu wari kuita zvakaipa haakodzeri kusanganirwa nezvanoitwa nechokuti ichiti zviri opposite neupenyu hwake waitorwa somunhu anonanga zvimambiri zvisina kujeka saka zhinji unopfekedzwa munhu wausina ndozvaitwa kristu waingoziva kuti ukatarisa imwe yaichaveka mukati unotonzi wazviti uri mwanakomana womwari asi aiva handindizvo kana kuti wazviti zvasina kudii kuita ukataa pakanzi wazviti daipai kwaiye wakadii kurati imo ndima muradii vazvitaura but kaiti kana vazvitaura voti ndiye wadaro saka kwai izvozvo zvikwamiri pakuti izvozvo zvaitirwa kristu zvofana kutidzidzisawo kwatiri kuti isi semakristu togona kusangana nani nazvo patinogona here kuramba kuchisimukira kristu patinogona kuti nhasi handii mujeriki nguva yafumba mudziso akadana nezvibhiva achiti eroi ramasabhatani ndokuti kana tichishandurwa mwari wangu mandisiireiko hanzi mwari wangu mandisiireiko iro statement iroro roratidza kuti jesu akatorwadziwa kufa kwakaita hazvina kurwadza inonzi waitonziye baba david king samira asvika pamba pajese panodaro vakomana voita laini vachipinda kundodirwa mafuta pamusoro panoenda saini yacho yaidirwa mafuta kuno kwedu kana mamba achigaza unodirwa masese which means maitirwa azvaitwa uku middle east nokuno kuafrica kwedio southern africa iyo maitiro acho anenge akanofanana ava anova mazova achati mafuta anodirwa masese saka kuita anoindi kugadza munhu achinzwa gadza papane seremoni zviro kuti mesiya inenge inozodziwa achinozodziwa tikureva kuti pane zvakaitwapo kazhinji kuzodziwa wakagadzwa hapana chimwe chinotaridza kuti wakagadzwa kunze kuti pane zvinenge zvaitwa pamusoro saka jesu uyo achiti iwe uri mambo wamajudha here jesu achizotaura kuti ndo zvavataura tikaenda muprista mukuru wakazoti iwe uri mwanakomana wamwari yakati wataura izvo kwai akatobvarwa nekenza adero zvazvaimbotaura apa vese neikuti ava vaita sokuti vari kumupomera kuti vamupe saka jesu wanga asingaonekwi nevanhu vanga anava kuti ndiye yanoinde mesiya wakuvakamira vakatomurovera vachidova kuti unonyipa saka pfungwa ipapo tiri kuda kungowana kuti kazhinji hationi zvinhu zvese zvazviri ndemhaka yekuti isu tinotora umunhu hwedu zvochiita kusabvuma zvinofana kuva zvipo taida kuti vanhu havasabvumana vaisa kuti jesu mwana wakapeta jesu taigara munonaka nhasi kuti tibairi mesiya
zvakatoita kuti chero nawipa iri katumba muti wamambo wamajudheo